zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yakaitika zuro kupi kumafacebook streets akasiyana nhau yani yebevhadhi rachikomana JP to the JPS. Tiri kuona here kuti handisi kuona zvakanaka nekuti vanhu vakanga variko vakanga vakachena. Regai nditange kutaura zvakanga zvakapfekwa nachikomana JP to the JPS. Mukomana JP wakanga akapfeka hanzu dzake dzemaruva tikati aiwa nesuwo toda kutosapota movement of flowers ndokundota sei ndokunotsvagawo hanzu dzedu dzemaruva. Tobva ipapo toenda zvakare pasikafu yaanga akapfeka yeyelo toti kosikafu iyi yakamirire handizvizvi kuti yairepresenta masunflower here kana kuti yairepresenta maruva akabhluma ava eyelo ipapa nanzozivi asi zvakaita zvaiva correct. Ndobva ndambofunga kuti vari kurepresenta vanhu vari kucelebrata vari kubichi here vachigara zvavo vachinda vachifamba mumajecha muya kana kuti vakomana vanobva nechepaaustralia panenge vakapfeka zvikabudura zvavo nechimashirts kwavo kana nematishirts ndo sitaira rinobudere paaustralia kana kuti ichi vari kuti chichaizvezvo kana kuti songerani nekuti vemasongerani vemuno mutairendi vanowanza kupfeka maruva iwayaya kana iri songerani iyaiya vachita sei vachita mucelebration nezvinhu zveyelo zvezvika hatizivo aya anonzi maassumption anotenderwa panguva iyoyo. Tobvapo toenda pakuti zvakare vanhu vakandoimba kumutambo uyu. Regai nditange nachisikana Ammara. Chisikana Ammara to the browniest chakazvivharisa. Regai nditi chakaita ndonzi close the doors and open them then shut them. Ndo zvakaita chisikana Ammara. Chisikana Ammara changa chine ukasha. Chisikana Ammara nekuti ndasa kuti changa chane nguva chisingaonekwi chichipefoma kubva zvakatanga Carolina ino lockdown. Chisikana Ammara handina kunyatsa kuchiona pachakambodamwa kunzi uya kugaramba uya kuna TV uya kuchakati handina kudandi ndisina kusangana nemutambo wakandoimbwa nani nachisikana Ammara Brown to the browniest. Ndokubva chainda pepe ndisati ndainda mberi. Regai nditi hanzu dzinopfekwa nachisikana Ammara Brown dzinongofita iye. Idzi hanzu idzi dzinongorepresenta Ammara Brown nekuti rimwe rudhende tikada kuzozvipfeka zvinhu zvokwada tinokurwa nema vamwe vanhu vanokwasa kuita sei kunobukira kuICU nekuti zvinhu izvozvo zvinongoda muviri wake iyeye nezvaari izvozvo ndo zvinongoita sei zvinongota represent iye zvokwada tikurwa nema nekuti ICU inozara tikwangu tikazvipfeka zvaya vakapfeka zuro. Toenda pakuti kupa kuimba kungoimba chete Ammara Brown wakasvika anga ane ukasha aida kuvaudza kuti ndo inonzi show them zviya zvamaitaura kuti kuita kuti he handidi kutorwa mufananidzo he unofana kutorwa mufananidzo he unodada ukadai. Ndoda kungokuratidzai kuti ini kana yava stage time ndinoita kunonzi kukupai signature ndatora signature ndoinda nemabhiro point mosara makati boy muchitaura kuti toda selfie asi kana papa stage time unoita nonzi deliverance. Ndotanga nekuti paakaita first performance yake iyeyo wakaita nechisikana chinonzi chengeto chiya ndokubva vaita sei vachiitira mabhecalist nemavocalist vachiita chinochema iyoyo yavo iya ndobva wapedza ndobva wadanzira kuti nevanhu mumacomment section this performance yakapinga zvingamboiti zvikanzi this is the craziest and nice performance ever. Vanhu vaita mumacomment section zvikanzi kozva uchaita seuchawa nemusoro nekuti wakanga Ammara Brown vedu handikura nima unosvetuka abo waiva vasina shanguka waiva unonzi belesi futu ndo zvaaitoita maoko angu aya ndo zvaanga zvakangoita chishoka dzake zvikuzokuti maoko angu anotozvinga akatoti ita idhaki nekuti uya mukaradhika uya saka aripo pastage achitamba achisvetuka achizunza musoro vedu ndikatombouchabva pastage apa musikana uchanga achinyatsa kuonera kana kuti paachazobva ipopo uchatombonotoveva huro nokuti unotamba Ammara Brown unotononzi ndofunga panguva yanenge atota handi zvokunyangadzwa handitombodi zvokunyangadzwa nokuti ndiri kuita basa rangu randakazvarirwa ini chizvariro changu ndo zvandakazvarirwa izve pastage ndo zvaaita izvozvo nokuti kutanga mai mwana achitamba achinda nesure ndikati ndakapota ndatodai kamaoko kuti regai ndinomugama mwana wodonha pastage mwana wodonha hamuzvioni here imi vari kutora zvivhidhivhidhi kuti Ammara wodonha pastage tikati zvatizizivi zvitatanga kuzviona nhasi nekuti maperformance reo aiwaka kudai vanto kuya kwavanenge vachimboenda kundoita majaji ndofunga kwangu kaoma waita inonzi prove the point. Vamwe vakati greatest performance vamwe vakati ambukaradhi unorova mhana tiri kura nema vamwe vakati ndo inonzi barefootness godness hatizo kuti goodness kuti zvoreve izvo chirungu chacho chinenge chotivhara vamwe ndokudanzira kuti we love you asichi
chisikana Ammara zvikanzi zvakare chisikana Ammara chinogona singamboiti vamwe wakati you just delivered zvatanga tisingafungiri zvikanzi zvakare nevamwe anogona live show and futi atidi kureva nhema isusu taimbota zvokushora tikurira mugirazi panongopera karona panotanga kunzi live stream we apologize in advance nekuti hatina kumbokwanisa kuuya kumashow ako tichiuya kuzosapota iko zvino takuziva kukuinda kundoita sei kundosira tichitandarira nekuti watipinza muspiriti tatomboita sekutoti tichasimukawo tichitamba ndobva abva zvikanzi aiwa this girl is on fire kuti vanhu vakuta kuti vakatapirwa singamboiti vanhu vakabva vakatokangana kuti vakambobhebha moto nenyaya yekutokoniwa kutorwa maselfi aya zvikanzi zvakare her energy is very very real. She is a real entertainer. Zvikanzi zvakare pasound kana pava pasound atidi kureva nhema jealousy sit down makarova singamboti very talented zvikanzi stage tisati body stage zvayo iyo yanga iripo iya ndanga ndatopasirira papo kuti stage yekunashiti rwendo runo handidi kurevera nhema stage iyo yakagadzirwa nekuti yaibuda zvisachakazvitenderera zvibuda isi tinozvinira pa TV chaipo munguva yesoka iya kana yawo mapremium aya ndo pataichiona mastar achibuda achitenderera chinzi substitute and go 016 0 what netimes dzinenge dzichibudawo ndovunga nekunzi pena red card kuda ndezvo zvichibuda zvichingotenderera zvichinda zvichidzoka ndo zvazvakaita pastage zuro nekuisa malights pamba kanaka zvapo pastage well done vanhu vekupi vekunashi TV nestage yenyu yanga yakanaka sikamboiti tobva ipapo tiende zvakati vanhu vakati Ammara is on fire zvikanzi rega arambe kutorwa maselfi and achizoti ndinoda hangu security. It is all because of zvatiri kuona musvara nhasi. Let's protect her. Vanhu kuma comment section vaitaura izvi handisi ndaidero vanhu ndokubva vadanza kuti Ammara is the queen of stage performance period. Hakuna mumwe munhu anofanira kutanga kuzvipikisa izvezvo zvikanzi energy nestage should be very strong nekuti masvetukira anoita chisikana Ammara tikavisa combination yachikomana vhani chaga kudayo stage iyo inopwanyika stage iyo tinotozongotora mafufu saka zotoda that one is stage yakata inonzi media mino kuti influence yaka kuti kudi inofanira kunge iri tsva nekuti mukatsa stage iya inenge yatigarisei inondomoka vanhu ava vaitaura macomments imomo zvikanzi munikirikini mukomana uri kutamba sikapinde uripo futi wakazochukucha zvakare akatanga kuti ayo madhinza aya akasiyana zvikanzi aiwa uyu Ammara Brown tinodanzira kuti she is our own Beyonce ndo zvaakaita pastage apa zvikanzi aiwa she really works hard vamwe vakadanzira kuti we have forgiven you panyaya yemagadzi awakambotaura because the performance was super uyezve Ammara she came prepared and aka exercise mabiwa kana kuti vakatraina madance and clothes were on point vanhu ava zvikanzi ndo inonzi outstanding performance yamaita muzuva ranhasi good dancer nash yakaoma singamboiti very energetic zvikanzi zvakare chisikana Ammara chapedza chiri pa 9k viewers and saka zvoreva kuti chisikana Ammara charema ndikati hazvina kushata ndo zvakaitika ipapa vapedza manje pakazouya chisikana chinonzi Tammy ndinopandira kuti uyu chisikana Ammara maoni andakazenge ndoita nemamwe macomments aita wani mamwe acho azozvinyendoita deep asi chisikana Ammara pachakasvika pastage chakauya chikasvika tikati inonzi deliverance plus chiri very energetic pakazouya the next player chisikana Tammy chisikana Tammy unogona kuimba izvozvo zvatitomboiri against izvo asi dambudziko ripori kuti Tamara unonzi Tammy wacho yeye unoimba mimhanzi yakaita sekuti iri soft ndochi type yake asi uchigona kuimba singamboiti energy inenge yazotisiyana definitely energy yani yaAmmara iri papapa uyu Tammy energy yake yakatidzikirei saka ndofunga ndoona kuti ndopaichema kuti ko energy nekuda kwemaviewers hakudona zvikanzi aiwa stop comparing vanhu vaviri ava nekuti Tamara wakasiyana nani wedu ndiregerere kuti Tammy unomirira Tamara yakati unongonzi Tammy hanchanesi kuzwa ndikuramba chingomuti Tamara vanhu vakati stop comparing maviewers ayakudangwa madona inoye kuti pamwe wangu asina data
saka vanhu vari dataless ndo vasongodona vaya vamwe vakadanzira kuti inauye kuti maperformance aita uyu kuda vanhu vasatanyatsa kumujaira asi muchamujaira as time goes on. Chokwadi chavo ndechekuti mwana unogona kuimba kungoti zvake zvekuzotamba izvi kuda hazisi department rake kunyatsa kuita sei kusvetuka achinda mudengawo vanhu vanoita sei vane zvipo zvakasiyana siyana asi kudhilivha wakadhilivha zvake tinozvitenda zvakare zvisingamboiti ane unique style yake iyoyo. Tobva ipapo toenda zvakare pane imwe ainzi King98. Unonzi King98 ini ndira kupupura nhasi pamberi pemuchuchizi vese vakateerera vese kuti munhu unonzi King98 ndaisamuziva. Ina ndidombodu kurova mboka ndakaviga mupini munhu unonzi King98 ndakataka kumuona zuro pachivhitivhiti cheNashi TV. Tikati saka who is King98? Zvokwadi sikadakurova nhema ndakafunga kuti munhu wakwidzwa ndege kuti auye kuzoperforma paNashi TV. Ndo zvandakafunga ini, ndo zvandakambafunga ndangomuti asati ambovhura muromo wake kuti kuva vazokwidza vanhu vekuNigeria vanga vapinda muquarantine nguva iyi vakariliswa kunzi chindai munoperforma pastage. Ndo zvandakafunga. Ndobva ndamboti gare kati bodo mukomana uyu wakafanana neuya wakamboekita pao achiita zvekuimba murepo pa Empire anenge achiimba ipapo asingamboiti akanga akainetsa asingamboiti aiva nebhibho yake ngekaenda mudenga exactly vakandifananira. Tikati kune kuda kuiva fanana saizvozvi muZimbabwe nekauti chii tonzwa pepe otaka kuimba kuzvari kuimba semuNigerian ndiani munhu iyeyu nokuti waita sound semuNigerian maitira aita iwo yata murepo wako aichaimba tozonzwa gare otaka kuimba shona ndikati muzimba saka uzoreva kuti wakakurira kuNigeria here kana kuti wakadzane manager chii chakaitika nekuti kana sound yacho it's relevant ikoko kusaidi kwana Nigeria Western Africa asi vanhu vakarwa neshoko nekuti rudende rwanhu vadaanzira kuti who is this inewo ndito pakati pavo kuti who is this ndaisamuziva King98 ndakatanga kumuona zuro zvikanzi nevamwe sei wewe uchiimba saki like manager vamwe vakati aiwa unoimba like manager because wakamboita mamwe makolabo nevanhu vakaita sana Davido wakati makolabo na Davido I was shocked kuti saka zvaitikira kupi zvaitikirepi zvaingoitikira vari kuberevere isingaoni dende rakaita sesu taisatomboona ndo zvikuitika ndakarwa neshoko ndakarwa nebuka ndikati inga zvake hake wakambotokwizana mashoda nawo chikomena icho chichichi zvikanzi zvakare nevamwe hip hop is a very expensive. Vamwe vakadanza kuti this is our first time listening kune munhu manzi yake zvainotonakidza taisamuziva ndona sekuti ndo zvakaitika panyaya yaKing98. Vamwe vakati anoita sekuti munhu unoimba American style nokuti unokomana vakazopinda vakanga vapfeka zvakaita greenish yellowish vaitoitamba vachiita zvechisaladi zvavo zvavaita zveshe zvikanzi is he really a Zimbabwean person nekuti I haven't seen his type vanhu vaidira kuma-comment section zvikanzi he is really good tikati hazvina kushata zvikanzi nyaya yekuti anzi 98 inauye kuti wakazvarwa mugore 1998 ngekuti chakaitika kana kuti pane zvimwe satizioni kuti tatotanga kutomuonawo nhasi pachivhitivhiti kuNashi ndo kwataionera vamwe zvikanzi blessed it's a blessing kuti unge una baba vane mari nekuti baba vanenge vane mari vanokusapota hustle yako kusvika waita se wava a star. Into chifungoti saka King98 baba wake ndiani up to now I don't know handizivi handina kana ruzivo kuti King98 riunamira ke ndiani asandaziva kuzvinzi baba vacho vairehwa ma-comment section ndiani asandaziva zvakare asi kwata sokuti kuna vanhu vanomuziva nangu ndakazvimirira handimuzivi asi pane zvazuro kudhirivhara wakadhirivhara wakagona kuimba zisingamboiti zvikanzi zvakare munozizira kuti ndi 3 times award winner kanzi ane vanhu sound choreographer and level green zviri palevel ripamusoro zvikanzi akaita izvi ndakazozviona pa-comment section akaita makolabo naDavido Zlatani inini Zlatani handimuzivi kuti who is Zlatani zvikanzi Nasty C and XQ ndo vanhu vakaita makolabo nawo saka indoti danza manje kuti Davido ndomuziva Nasty C ndakangomuonawo zvokutomuonawo kutoti anenge muSouth African XQ ndo kwedu saka this is Zlatani ndiani hasa ndaziva ndichamutsvaka ndikomuona Zlatani wacho zvikanzi ane talent isingamboiti zvikanzi takuvana nekungojaiva edu tichingopuwa zvinhu zvine zvatasaziva kuti kune mimanzi yakaita sei zvikanzi ko hip hop zvainotapirawa nekuda kwetakabhilivhiswa kuti hip hop ndeyekungotukana nekungokandirana zvibrigadier uyezve takaita kunzi tinzi tivenge hip hop tichifunga kuti hakuna zvinhu zvinonaka saizvi zvati kupuwa nani naKing98 iyeye wachoni ndikati ndasikatozivi nekuti ndakatora ndatozoenda kuInstagram ndakungoona mapicture ake kuti so who is this King98 asi
tichiri ipapo zvakare toenda pana kuchikomana JP to the JPS. JP to the JPS handikuri nhema wakaita madifferent staging and sitarakicha yaakaita pastage pake nekuti paakatanga kuti manziso kasunyorovera ndokuinda kune dzekare achisanganisa ndokuinda kuna namunyaradzi achidero vanhu vachipinda mumafilling station vapedza kusvika mumafilling station pakazoembwa nziyo rido regai ngobata panziyo rido ndozodzokera kune dzimwe zvakare panziyo rido zvokwada ndikuri vaya nhema chikomana chakanga chabvisa sikafu chakatanga kuita sekuimba iyo munziyo rido ndokubva chisikana sitimela wakaimba saime aladi kuti kuime aladi nekuti dzimwe nguva ndaitomboita ndichita zvokuti pasina vhidhiyo ka togwa ndikunzwa nziyo rido mai achiimba sitimela kuti zvatotoimba saemialade wakazvivharisa zvake iye sitimela gandimuti zvakare wakaita inonzi close the doors and open them then shut them again ndozvaakaita sitimela zuro wakaita inonzi signature off ndokubva aitora zvakare signature off yaiya naiyoyo nziyo ridoyo vakatanga kuti kuimba department ndekuimba ndonasa kuti ndakapuwa punishment saka ndinozoresa nziyo dzevanhu ndatanga kutemedzera zvavaita zvachona asi vaiimba vachiita zvekutevererana vachiinda nekuti chikomana JP chakabvisa sikafu chikabvisa ngoma chabvisa ngowani ndokubva chaita se chaguma chotanga kutamba memwana magirezi ete akanga adzurwa ndovanhu vokuti wasvikirwa chii chakuitika nemvidiwe chii chakuitika pastage pano vakatamba zvavo vakatamba pasiteji ipapo singamboiti kwaitiye chikomana JP naiye uyu wacho uyu sitimela neuya musikana uyu asati ndanyatsa kumuziva ndo inonzi esikavhata here wacho niyeye asi vakagona singamboiti mamwe macomments aitawa nevanhu vaidanzira kuti very humble zvikanzi zvakare nevanhu happy birthday message aita kumwaya kuti machinaya memwana vanhu vanhu vachitaipira iyo kuti happy birthday JP to the JPS hazvina kushata zvikanzi nhasi mukomana wakareba longest man ever ari kuita sei ari kudhirivarira longest music ever taisazviziva kuti JP unoda mwana wamwana kuti the longest man taisazviziva ndakatanga kuziva zuro pamacomments section vanhu vaiti longest man nasi ndaitero zvikanzi nevanhu terminate us we are yochi yovhani chagas zvikanzi zvakare take us back to the old school yedu iya zvikanzi JP kuna mwana ati musatana JP muchimuti JP Prayzah una mamwe maspelling kana kuti Prayzah wekupresent worship haisi riro zita rake kana kuti presa back kuti hasi unokuda kuda mufanzi unokwadzwa kuti vanhu vanyatsa kumudana zvakanaka isi nongoti chero achingonzi JP to the JPS Prayzah chero vazvigwa kuti vanhu ndikunzi chi ndobva maviewers aya atanga kusimuka china mudenga kwinda manamba achita kuti achina mudenga maimwana kusvika kuvanhu asvika ku17,000 palive stream maimwana kwinda kuta kubhururuka maviewers achinda mudenga svika navanhu into inonzi organic veduwe handisiri ndaidanaudzwa kuti organic ine izvo up to now handisi kuti kune anonzi mabody views ipa pasandasiva uye kuti ndizokuti iyi organic yacho yakaita sei handisani ndaziva zvakare saka ndizvo kuti vanhu zvasingazivi zvokuti vanotenga sei vasingatenga vatengi sei asi vanhu vati zvirani kunzi unoita 5,000 asi uchiimba maviewers ari organic hazvina kushata vamwe ndokudanzira zvakare kuti chikomana JP wagonesa zvikanzi thank you Nash TV we know which shows to attend hatichadi zvekungopedzerwa nguva izvo zvitakuziva kuti kwaningitoinda kwaningatindi nekuti echingoitwa tiri kokoko pamwe ningirikini redio ndo inenge chingotira iri sure kuya tichingosvitwa mudenga takuziva kokuinda iko zvinokuti ndekupi kunonakidza zvikanzi nevamwe kodressing how far indikuti kuda vakarepresenta something chavasati vatiudza nekuti madressing evanhu vekwaJP to JPS anouya nenzira dzakasiyana-siyana nemitoo yakasiyana-siyana ini ndakaita assumption yekuti maruva kuda anorepresenta Songkran festival ndo vanopfeka maruva bekuno kuThailand ndo zvandoziva kuti vanopfeka maruva kana isiriyo kuda iAustralian style ndo vanoda kupfeka zvikabudira nezvakadiro kana isiri
vari kuenda kubichi rekati vaitaura kuti tiri kuprepare for holiday ipapa handizozivi zvinhu zvitatu izvo ndo zvandafungira ivo ndo vanoziva vanhu vekati JP to the JPS ndo vari kunyatsa kuziva kuti zvaimiriri kuda zvaimirira 33 hatichazivi kuti wakasvika 33 ka ndakaisa ndoziva kuti JP mwana mudoko doko kudaro ndakatorwa neshokuka ndobva tabva ipapapo zvikanzi JP you are now a cow hausisiri goti yanyanya kuita simo vanhava kuma-comment section zvikanzi great selection of the songs vakana vakati we are your grass eat us iwewo goti wedu vanhava tikuna kuti vanhu vanga vanakirwa singamboiti zuro kuma-comment section zvikanzi nevamwe zvakare ko handizivi kuti vamwe vanhu vaingobvunza vamwe vanhu vairidzaridza vamwe vakati izi chimunhu wari kuridza uya angobei taken handizivi kuti nekuda kwei vanhu vaibvunza zvakaita sezvozvozvo panguva yekuti vanhu vari kucelebrata birthday vamwe vanhu mastar wanenge atase anenge achiona vamwe vati shout out to Angobay on the keyboard vanhu vaitaura kuma-comment section zvikanzi zvakare 17.7k maviewers vanhu vakatanga kuti vakuimbira kuchase zvinozipa vamwe vakati ndo inonzi best vibe ever on lockdown vamwe vakati team pese pakataura zvakasiyana zvikanzi best stage ever zvikanzi nevamwe I want stimulus kind of loyalty inoita kuti ndinge ndichiti nai Jehovah musikwedinga dai maita kuti ndiwanewo munhu une loyalty yakaita seyasitimela vanhu ava zvikanzi best live so far so good vamwe vakadaunzira kuti the order and yanga iri excellent performance zvikanzi escavate us vamwe vakati isusu we are watching from Mambo's Chicken sikazozi kuti nikuda kwei vanhu vaizoenda muMambo's Chicken kunogara kuti vaone live stream iyoyo kuma 99 hazisi kuti yanga yakavhurwa iri Mambo's Chicken kudai 24 hour 24/7 zvikanzi zvakare nevamwe ndisandaenda ipapo pakuti vamwe vakati kudini zvikanzi nevamwe pakatanga kuimba chikomana JP JPS wakati ndanganchiringa andakapodza kuti JP unoita zvokuguma kutoti ndanganchiringa izvozvo zvati zvanenge aita izvezvo mainstrument asanyaradzwa kudai so utanga kupaumba memwana akabata chiice cream lollipop chake ndokunga ndikupakazobvisa hita kakandira uko memwana munhu uchiringa memwana uchiringa kuti ndiko here kwandanga ndichiringa kana kuti ndarashika kana kuti asandarashika satizivo tobva ipapo toita zvakare pakuti rudhende rwavanhu vakadanzira kuti ma-comments please go down slow down nekuti waiti ukabwera kuti ndibwere comments kuti achina mudenga uchiti saka wait for me asandaona comment yapedzira apa ndoda kuverenga kuti wanga wanyora kuti kudi ndigokwanisa kukupindurawo wanga usingapinduri ndo zvaitika zviro wanga usingapinduri wanga usingaoni papasina opportunity yoyo yaitonzi no retreat no surrender yaivapo pama-comment section kwaiva nevanhu vanga vane ukasha zvavo zuro nokuti hakuna waida kutangirwa munhu wese waiti ndini first wakomenda tobva ipapo tienda pakuti vanhu vaidanza kuti mabeka list ekwaJP to the JPs anga vakapenga zvingamboiti kana hazvina kushata vanhu vakati sitimela sounds like Yemi Alade our own Yemi Alade ndazvina kushata vamwe vakati zvakare at least nashi haina ma-adverts emalambo pese nikuda kwei vanhu vataura zvinhu zvakaita seizvozvo handizivi hangu kuti vanhu sei vataura zvinhu zvakaita seizvozvo pama-live stream vanhu vachicelebrata birthday vamwe vakadanzira zvakare kuti we have our own Alade vamwe vakati sitimela has an amazing voice zvikanzi JP une vanhu vakwana kusapota vari loyal uyezve sitimela munhu watinoti ane 2 in 1 zvinhu zviri pawari she is a lead and backup list at the same time vanhu vakatanga kuti zvakasiyana dudukura nemasa vanhu vakati well done nashi zvamaita nhasi zvanga zvakapenga papasina kana kugaka pemasaisai hatina kumbohwa kugaka zvinhu zvese zvanga zviri zvikanzi tonight's performance was on point rekupedzisira vamwe vakati kana even energy yauya nevanhu nhasika energy yangaita sekuti vapohwa energy drink kubva from the first performance nzayeye wacho chirungu chonetsa performance kana iyeye performed Ammara Brown wakazvivharisa wakaita inonzi close the doors and shut them uyu wotoenda pana Tammy to the Tammyest toendawo pana King98 to the 90est toenda panani pana chikomana JP to the JPest tobva ipapo toenda pana Sitimela to the STEMielest kwanga kaoma kwaingova nema-nearest 10 nearest 20 nearest 100 zvichingoenda zvakadero vanhu vakanga handisi kuti chii chakaitika si vakagona zvisingamboiti zvaiva standard zvaiva ekele kepele jujet ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.